tinokuchingamidzai vateereri tiri kusangana mukuverengwa kwebook The Great Controversy. Nhasi tiri pasummary yechapter 13 yakanzi The Netherlands and Scandinavia. Scandinavia mubatanidzwa wenyika dzakawanda dzakafanana nawana Sweden nawana Denmark. Takaona Reformation ichifamba ichispreada muEurope. Takaiona muEngland nawana John Wycliffe, tikaiona muBohemia nawana Huss naJerome, tikaiona muGermany naMartin Luther, takaiona muSwitzerland naZwingli, tikaiona munana France nawana Professor Leffery nawana Farel nawana Calvin mukusiyana kwawo. Nhasi tiri muNetherlands neScandinavia. So muNetherlands zvinonzi 700 years before Martin Luther aberekwa uye message yake yafamba, 2 mabishop eRoma akabvisa leader wechiRoma akange aripo nesimba. Zvinonzi pakubviswa kwaleader uyo anomubvisa number 1 reason yanga iri yecorruption uye kuti akanga ari kuabusa office, akanga asingabati warombo netsitsi. So paari kubviswa kubva muchigaro zvinosiya mhodzi yekuratidza kuti Reformation was possible uye kuti basa rekumutsiridza nekugadzirisa pakakoromoka rinokwanisa kuitika muNetherlands. Zvakadaro kunotumirwa mamissionaries anzi nemunyori they resembled the various missionary. Vadonzi vanopinda muNetherlands kunyangwe zvazvo makange muine persecution, vanofamba vachiparidza shoko raMwari until they succeeded mukutranslate the New Testament of the Bible mururimi rwewanhu wemuNetherlands rwavainzwa. Mwari vanobva vamutsa mumwe murume anga akasimba kwazvo ainzi Memo Simons. Memo Simons anga ari muprista weRoma. Then unonzi akange akawenga Reformation uye akanga akawenga dzidziso yaiitwa naMartin Luther. Asi mukufamba kwenguva nemazuva zvinonzi anotanga kuquestiona some of the fundamental doctrines dzeCatholicism dzanga dziripo panguva iyi. Zvimwe zvaakaquestiona yaive nyaya yemisa, because kwaitendwa kuti muprista paanogura chingwa chemisa, paanochikomborera chingwa chinoshanduka kuva muviri chaiwo chaiwo waJesu, uye kuti waini yaishanduka kuva ropa chairo chairo raJesu. Saka anobvunza kuti maprista edu anoclaima kuti anosika Mwari how? So Memo Simons anozobata bhaibheri achitsvaga kuda kuzama kuona mhinduro kumubvunzo, asi anototaura kuti pandaibata bhaibheri zvanga zvakatoita semuidzo kwandiri. Why? Because the Church of Rome panguva iyi yaisatendera vanhu kubata bhaibheri. Paanobata bhaibheri ndo paanoona kuti kereke yeRoma yakanga iine mhosvo dzakawanda kwazvo dzayakanga iri kuita mukati menguva nemazuva aya. Then zvinonzi mazuva iwayo from Netherlands neGermany makauya rimwe boka revanhu. Vanhu ava vakauya in a movement iyo yaiita as if iri kusupporta Reformation, but in turn this movement was against mareformer. Zvinonzi boka iri rakange rakazara vanhu vainyanya kubatirira chitendero yatingati kuenda kuma extremes. Muchirungu tinoidaidza kuti mafanatics. So mafanatics aya anouya as counter Reformation, sevanhu vakange vari kuita as if vari kudzidzisa dzidziso yeRoma, asi vaizoti nswe vachidzidzisa zvisinei zvakange zviri kuparidzwa nemareformer.
asi Memo Simons anomira akasimba achiparidza vhangeri. Zvinonzi akaparidza for nearly 25 years. Mukutsanangurwa kwazvo zvinonzi Memo Simons was a man of integrity. Akange asingatengwi kana kutengeswa. Muchaona kuti vanhu vazhinji muzuva ranhasi, they can be bought or sold. Vanokwanisa kutengwa kana kutengeswa, asi Memo Simons akange ari murume weintegrity. Zvikachadaro, the Pope vanoda kuti Reformation kuimisa muNetherlands kungatonetsa, so anowedzera persecution. Great Controversy reShona papage 180 ndichakota zvakanyorwa nemunyori pano concerning persecution yakanga irimo muNetherlands neEurope nenyika dzakapoteredza. Anoti panapa kuwerenga bhaibheri, kuparidza, kuriteerera, kutaura pamusoro paro zvaive nemutongo, zvaive nemurango werufu mukutongwa, kusawapo pakufugamira chifananidzo kana kuimba rwiyo zvaiurayisa zvakare. Nyangwe avo vairamba kurasa kutenda kwavo vaitongerwa rufu rwekupiswa. Saka muchaona kuti varume at this time vaiurayiwa nekugurwa musoro nebakatwa namasword. Vakadzi vaiwigwa vari vapenyu, they were buried alive. Munyori aenderera pamberi achiti zviuru zvamazana zvakafa pasi pekutonga kwaCharles naPhilip II. Munyori abva adoma imwe nyaya yakaitika. So this family inoonekwa ichiwerenga bhaibheri nekunamata, inoiswa pamberi pevatongi. Dare rinouya, mutongo unoiswa, and he was condemned for life. He was condemned to death. Akanzi uyu ngaafe. Zvinonzi ari kuenda pastake, mwana wake anobvunzwa kunzi munoitei kumba. Then chikomana chidoko ichi instead yekutya chinotaurira vatongi, mabishopi namadoctor of the church pachena. Zvikanzi kumba uko tinopfugama nemabvi kunamata. Tinonamata kuti Mwari atiregerere zvivi zvedu. Tinonamatirawo zvakare mambo. Tinonamatira kurarama kwawo, rufaro rwawo, uye kuti watonge kwenguva yakareba. Vanobva vati ndiyo evidence inoratidza kuti vanhu ava vari kunamata and the father akaurawa. Now ndoda kuti muone vana vaMwari kuti zvatotaurwa apa kuti kuwerenga kunzi kwanzi unowerenga bhaibheri, kunzi kwachete, kunzi pamba penyu munopfugama mokumbira Mwari wekudenga kuregerwa kwezvivi. It was reason enough yekuti ufe. Why? Because the church yaiti unofanirwa kukumbira kuregererwa kwezvivi kumukuru wekereke anova papa chete. Zvinonzi vadzimai vaienda pasi pemasteke, apo varume wavo vari kutsva vachifa. Vanonzi vaizoenda votaura mashoko ekunyaradza varume vachifa. Vaivaudza kuti kutendeka kwavaita tichasangana parumuko rwekusafa. I love this. Now, Mwari haana kuzotendera kuti Reformation inyararidzwe kunzvimbo dzese. Saka munyori adoma kuti mamwe madzimambo akafanana na King William weku-Orange Free, that is muHolland, akabvumidza mareformer kuti apinde munyika mavo, and Reformation was accepted. Asi kana tiri kuenda kuPiedmont, kumapako
namakomo enyika dzakaita wada France, many Christians and reformers sealed their testimony with their blood. Wakazadzisa kutenda kwavo neropa ravo. Kwakaurayiwa zviuru zvevanhu wakawandisa nemhaka yekuti waitenda muReformation uye waiadvocata kuti bhaibheri riwe standard inofanirwa kushandiswa muupenyu. Regai ndikuudzei vana vaMwari, bhaibheri riri free kudai zvariri mukati mezuva ranhasi, richitengeswa everywhere. Zvanga zvakanaka ndezvekuti utore kopi yako uriwerenge, because kumberi uko history is going to repeat itself. Wanokomborerwa, wachawerenga, wachanzwisisa, wachaisa bhaibheri mumwoyo nemupfungwa kuti wariziwe from the memory. Regai tiyambuke tipinde munyika muScandinavia, mubatanidzwa wenyika dzakasiyana-siyana. So zvinonzi muScandinavia vhangeri rakanyanya kufamba, the sender yakanga iri University of Wittenberg, because university iyi yaive muGermany ndo maiuya ma-international students waizodzidzawo pamusoro peReformation, wozoendesa the Reformation faith munyika marespective countries avanobva. Munyori abva adoma kuti muDenmark maive nemurume ainzi Tausen akange ari murombo, saka akanga asingakwanisi kuafoda mari yechikoro. Anotorwa nevakuru weRoma, anonzi Tausen, toda kuendesa kuchikoro, chisarudza chikoro chaunoda. So anosarudza Wittenberg. Mapopu nevakuru weRoma panguva iyo wanga waine system yekuti waida kudzidzisa vana vari vadoko, so that pavanokura they continue vari musystem nekukurudzira kunamatwa chinamato chechiRoma. So Tausen anozoona zvinyorwa zvaMartin Luther, anozvidzidza, asi haana zvake oda kubuda pachena, because akanga anzwisisa kuti iye sastudent aizokatirwa scholarship. So anopedza zvidzidzo achiita as if ari kusapota kereke yeRoma, anodzokera muDenmark ombogara for some time achiita as if he is supporting the Romanist. Asi nekufamba kwenguva anozotanga kumiririra chokwadi chaakanga adzidza. Anozoiswa mujeri, but mambo anozomubudisisa. He continued the hard work until muDenmark wazo accepted the Reformation faith. Tikapinda muSweden, the fathers of Reformation muSweden wakomana wawiri wemunhu mumwe chete, Laurentius na Olaf Petri, wakange vari wana wemurume ainzi Petri uyo akange ari mupfuri, a blacksmith of Olabro, munzvimbo yeOlabro. Zvinonzi vakomana ava vanoendawo kuWittenberg, vanowana kudzidza kwenyika ino, asi vari pakudzidza ikoko ndo pavanosangana na Martin Luther na Melanchthon. Then they were grounded in the scriptures and in the knowledge of Reformation, zvekuti vanozodzokera kunyika kwavo kuSweden. Vanofamba nebasa raMwari until watranslated the New Testament mururimi rwechiSwedish rwainzwisiswa nevanhu vekuSweden. Zvinonzi mambo ndiye akanga achiwa protector wekuSweden, so anozovapa green light rekuti again watranslated the whole Bible.
so vanozortranslata mururimi rwevanhu vekuSweden kuti wanzwe. So Sweden accepta the Reformation faith. Munyori atodoma kuti 100 years later Sweden ndo yakazobetsera nyika yeGerman in the 30-year war. Uyewo muhondo against the Pope yekuti German iwe a free state in terms yekuti marefoma ashande basa raMwari without any hindrance. Chii chandadzidza pachapter 13 yebook Great Controversy. Ndadzidza chinhu chimwe chete kuti Mwari paanoshanda nevarombo anoshandawo zvakare newana vanoenda kuma-higher institution of education, kuma-university nekuma-college nema-tertiary institutions atotumira vanakomana nevanasikana wedu. Mwari, he is willing kushanda nawo. Hausi munamato wenyu here, hausi munamato wangu here, wekuti Mwari avhenekere vana wedu vatiri kutumira muzvikoro, so that vanomirira Mwari. I think ndo prayer point yatinofanirwa kuita kuti Mwari vana wedu wapeiwo basa, wapeiwo moto wevhangeri vari kwavari ikoko, so that vanomirira Mwari mumweya nemusvokwadi. Tikaona mukana wekunamata Baba wedu wekudenga, toda kutenda ina chapter 13 ya Great Controversy. Taona kufamba kweReformation mu Sweden, taiona zvakare mu Scandinavia ichifambiswa newechidiki, ipaiwo wechidiki simba, so that varofambisa basa renyu. Ndizvo kuuya kwenyu kwaswedera, kuswedere tiri pakutenda. Tanamata nekutenda muzita raJesu, amen. Tokumbirawo kuti musubscribe, mulike, mukomende zvamuri kudzidza, uye musheyewo nevamwe vanhu vakawanda, so that tinzwe chokwadi ichi chemubhaibheri takawanda, tinzwisise the history, so that tinonzwisisa the future yeupenyu watorarama. Mwari vakomborei vakuitirei zvakanaka, amen.